Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kakukuya panene channel, please don't forget to subscribe. Askana uchingowa garava subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tadzoka nenyaya MaCID ayarutongerwa mhosva yekuba 45,000 US dollars muri Zimbabwe kuHarare Central Police stores uko kwavari kupomerwa zvakare mhosva yekuti vakasiya vabatidza marooms ikoko vachida kudestroya evidence yecrime yavo muri Zimbabwe. Tadzoka nenyaya yavo varume ava vakaenda kukoti vakarambirwa bail vachinzi vakapiwa bail vanozokanganisa ma-investigations vanointerfere nema-investigations. Saka pari zvino vadzoserwa muremand vari mujeri umo mavakavharirwa vakamirira mutongo wavo. Asi malawyers avo akataura achiti aiwa criteria yakashandiswa pakusunga varume ava aiwa yanga isiriyo, zviri kutaura vachinzi varume ava vanga vasiri paduty musi wakaitwa mhosva iyi. Then zviri kunziwo zvakare officer vanga vari on duty musi uyu hanzi vari kunzi vakabva pabasa vakanorara mumota mavo, zvinova izvo zvakasuspectwa kunzi vanhu vanga vari paduty ndo vari kuziya vanhu vakabreaka in mukati umu. Zvakare vari kuziya vanhu vakapisa area iyi muri Zimbabwe. Saka zviri kuitika ndezvekuti area iri kunzi yanga isina CCTV, saka varume ava ndo vari kupomerwa mhosva yekuba mari muri Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mucomment section. Varume varamba mhosva vakati vakanga vasipo pabasa musi wakabiwa mari muri Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mucomment section.